Okay, hello family and friends. Awakatokuchingamidza ine mfaro nekudzoka kwamaitaka pachannel yenyu inopisaka inopopota aiwaka isinganonoke inokupai maupdates kazvipapo yeZim Viral TV. So guys, tisatenda mberi kana kari kekutanga kusvika pachannel inoyi make sure you do subscribe to our YouTube channel. Aiwaka tokutambirai kane mufaro kana muchango subscribe kune avo vakasubscribe kudhara aiwaka tongoti aiwa makanyanya aiwaka zvinhu ngazviende mberi aiwaka tikuona channel aiwa channel iri kukura kamuratidza mukuresponda family. So guys mutokutendai nemufaro mwari wakuwedzerei zvamunoshota mukurarama. So guys nasitava nenyaya yapresident Emerson Munangagwa okay paissue yawicknel Chivhayo yekupa vanhu mota yari kuitika nekupa vanhu mota zvekudaro daro. So nhasi pana journalist anga achivabvunza president Emerson Munangagwa kuti okay zviri kutaurika kuti imimi ndimuri kupa wicknel mari yekuti ape vanhu mota atengera vanhu mota. So guys president Emerson Munangagwa wataura kuti aiwa inini handisirini ndopa wicknel mari yacho ndinge ndaitoiwanawo kupi vari kutaura kuti ndendaiwana kupi. So guys dakuikireka vhidhio rachona kamuzvinzwire kamuzongotudzawo mumacomment section kuti mukuti kudii. Okay vhidhio ratiri kutaura ndeiroro woyo mubvunzo urikubvunzwa nenyika nyika yakagara pasi regarding issue yawicknel Chivhayo. There's a lot of speculation around zvese zvaanenge achiita. Vamwe vanenge vachiti ifront yapresident front yes ndimuri kuvatuma my front so you see I see it abundantly. I don't see. So this issue has been very topical in our communities. Okay. Issue yekuti zvinonzi mari yacho anewanepi, vamwe vachiti no imari ndipresident vanenge vamutuma. So tada kunzwa kwamuri explain yourself. Vanomutuma kudini? Zvaari kuita zvese izvo achingopa vanhu mota nekupa vanhu undienda mba mari yacho ndaiona no. So find out first where you think I get the money to give Chivhayo to give people, rather than wasting my time about somebody using his money. So you can't bother me about somebody who is philanthropic. Nanga achiba kuda taituma mapolisa kana kuna sata vanenge abigwa, please report.